kutuma mpurisa ndakati iwe mpurisa Washington unomizere ndakati ndotaura Washington auye kuno ndiri kumuda uyo akauya ndakamutaurira ndakati iwewe ndori kunzi wakavakira gadheni yako Pamakuva eVana Vacheche zvii zvakaitika akati kwete mama handisi akati nyaya iyi inyaya yetorwa sabu handiti ndobva ndati sabu nandati iwewe unotofanira kutouya musi wedare unotofanira kuuya dzisikame mudare sabu ngawe kudare sabu kwakati chokwadi nyaya iri mumaoko make anga asati aiudza iwe ndibvunzire uyu wacho ari kudzi ndiani gadheni Pamakuva ari kuita kudii ndanzwa pachitsanangurwa kunzi nyaya iyi iri mudare yemasato wangu. Chekutanga handina kubvira ndakamboenda kudare ndichitongwa nawo yakaita kungeizvi zvachose handina. Aiwa nhau iripo ndeyekuti gadheni rako handisi Pamakuva eVana Vacheche haitongwe nasabhuku nawi inoenda kwamama ndoyatinoda kuziva kuti Makuva eVana Vacheche hapasiwo pane gadheni rako iri toda kubvunzira zvakanaka kuti gadheni iri igadheni randakatopiwa. mirai ndinoda kuti pawakaitira gadheni iwo hapasipo pane Makuva here eVana Vacheche hapasi pane gadheni rangu hapana Makuva eVana Vacheche. iwewo une gadheni ririko kusaitiko saka pane gadheni riri uyu ndo pane Makuva eVana Vacheche ndipapo ndibatsirei vanhu Makuva eVana Vacheche chokwadi mhosva iyi kana unayo haufaniri kuiramba kudare chipini ndochinotarisira kuti kuisa rhepi Makuva eVana Vacheche anodzika pasi anodzika pasi uyaitoni vazviyo nawe mambo musati mabvunza kuda munozobvunza ndatanda kuti vajekese muchizonatsobvunza uyu Wellington ati gadheni ndakapiwa wakapiwa sei gadheni iri ndakakumbira baba 2010 ndakakumbira baba 2010 rine mapuranga akatodyarwamo anototengwa makore ese ndobva vanditi baba gadheni iri nderamai vangu ambuya vangu ndo vaidzive gadheni ine hona ndakutotanga rangu kuna sango kumvura yakawanda nekuti ndira kuita project yakati kurei munhu waungatoenda kunokumbira gadheni ndambuya vako ichokwadi ndakasumuka ndikaenda kuna mbuya vangu ndikati ambuya ndinokumbira wapo kuri gadheni ndakumbira baba vakandiudza kuti gadheni iri nderei zvakadii mukandipapo kuti ndiwane pokurima muriwo ndakandatora mukadzi mwana wangu anga ane 2 years first born yangu ari kuita form 3 pakona zuva izvezvezvi 2010 ndobva mbuya vanditi hazvina kuipa muzukuru ndinoenda ndonokuchekera rumwe rutivi nekuti gadheni rekwandiri rakaburisa nezera randava handichagona kurishanda ndingatosara nekapisi kadiki
kandinokwanisa kushuwa mvura. Tsime raichuwa mvura ipapo ndo wakandozonditsanangurira kuti rakauya sei. Pane tsime riripo zveshuwa kana riri kutozopera mvura pomwe zvichida igore rino rikushota kwaita mvura yaita shoma haripere mvura. Nemamwe aritorimo kupisi yandakachekerwa yacho, rimwe racho ndakatozorisa mubanana, rimwe racho richitoripo nanhasi harina haro mvura asi riripo. Ndikangoti maviri aripo asina mvura, wane racho rechitatu ndakarisa mubanana, undoni mabanana anochimwa izvezvi. Ndobva mbuya vabva neni kumba ndobva taenda tese panzvimbo. Ndobva nditi muzukuru uri kuona tsime ratinochera mvura rine mvura. Rakacherwa naBhuramuero anova ane gadheni riri pamhiri, akaita kutarisana kudai izvi. Ndo pane tsime rakacherwa naBhuramuero kudhara kare kare. Ndo tsime ratinochera mvura. Zvino ini nekuda kuti tsime iri ndikariisa kure neni handizogoni kutora mvura kure. Ndakuti tsime iri uchitangira parinoperera uchidzokera kupi kumashure. Ini ndochitora pakanangana netsime. Asi iwe uchanga uchitora mvura papi ipapa. Zveshuwa takawirana naambuya. Ambuya vakatenga vakutonditsanangurira nhambo yekutoti ndakarivaka gadheni iri tichibuda mukipi richinzi gadheni remupakwa. Ndikatoshamisika kuti pochinonzi gadheni remupakwa chii. Ambuya vakatanga kutonditsanangura takutokurukura zvedu vatondichekera kare gadheni. Ndobva vakutonditi chinonzi mupakwa taitema miti tosunga totanga kupfekera tumapango tichitenderera. Nguva iyoyo waya yaitonetsa kuti unzwe waya. Saka tichishandisa mupakwa ndowataiita. Zvakanaka. Saka iwe chitora apa uchiendawo. Zveshuwa ndakatora gadheni rangu 2010. Ndobva ndatanga kutochera gadheni rangu. Ndokutodyara mupichisi unotorimo mupichisi wati wane sitemu yakakuroraiwa ndinotodyara nguva yose. Ichokwadi nguva yose ndaitorima gadheni iro kusvika pari nhasi. Hatisi kurevera kuti gadheni harisi kurimwa kana kuti harikwa. Tichikurevera kuti makowa evana vadiki ari pacho. Chaini, makowa evana vadiki vaivigirwa. Vanovigirwa mukakwa. Papi kwavaivigirwa vekwenyu? Vaivigirwa Pamusoro. Gaititsanangure nhau yegadheni kutsanangura. Ndabvunza kuti vana vadiki vaivigirwa papi vekwenyu? Pane kastream kanoyerera mvura. Kachibva kumusoro? Kachibva kumusoro. Kachidzika zasi? Kachidzika zasi. Katinonopinda muna sapa. Vana vese vaivigirwa mhiri. Ndokwavigirwa vana havasi vemuno mumusha medu muno. Vana vaiuya. Saka vainovigirwa mhiri nanhasi ndokune makuru mhiri. Iyi mhiri yatigere isusu hakuna makuru. Hakuna makuru? Hakuna makuru. Imimi mune ruzivo here kuti panofanira pane makuva? Inini ruzivo ruripo kuti tichikura gadheni rero risati rapo tichitenderera nemboti vadiki tatombopfuura nepo pasaiti pacho pamwe pachina patori nemakuva pakafedzwa pacho pachitori nemakuva twafamba tori nemakuva tichingotenderera tichivhima tichirwa pfara kwaya kuine makuva. Pakatenge pane gadheni nekuti pane zvidyarwa zvakatodyarwa ipapo zvinotoratidza umbowo kuti shuwa gadheni raitwa gadheni. Panotori nemapuranga ane zvigutsa ndakatozodumbura mamwe acho misoro ndokubva afa hawo asi zvigutsa handina kutsemwa. Munotori nezvigutsa zvakatokura kudai zvekuti zvinototaura kuti mupuranga uyu watokurawo. Saka kureva kuti kana iri mhosva iyi uri kureva here kuti mhosva yakaparwa nambuya wako? Handigoni kuti imhosva yakaparwa nambuya vangu nekuti ndakanga ndisipo ndisati ndazvara. Asi chandinotaura ndinotangira pandakapihwa gadheni ndichirarama kusvika naro nhasi. Akakupa ndakui? Hongu. Baba wako hazivi kuti baba nemakuva? Zvichida mungavabvunza ivo nekuti ndingataura zvinhu zvandisingazivi. Saka imimi pasina makuva? Panga pasina makuva. Pasina makuva? Pana. Isu takacherera gadheni iroro 1980. Saka zvatakuita ndezvekuti taura kuti
imendimani kana usingakanganise 2018 kune mwana magadheni avo aripo zvishuru but paakaextenda kwakune makuva evana kumhiri asi sisi kumhiri kuno kwaakaextendwa gadheni naona kune mwana watakakunovigowo ikoko 2013 angatona kuchechweka afika muhospital takatoenda naye ikoko makuva anga ari mhiri memhiri bcause mhiri yekuno kune gadheni isu ndokwatikaligina ndokwatikaligina mana isu asi magadheni avari kutaura zvisho aripo asi gadheni rakakaextenda atasi achidzika niki nyaya iripo ndeyekuti mosakati yakaparwa nekuti zvichatipa isusu kuti titoenda kunoongorora nemasabhu yese nekomiti yacho yese hatiti muno mumakurira kuti mhosva yekuta haipo hatiti hatina gadheni zvepamakuva ndozvozvo ava amai vari kupa umbowo kuti vakatovigira munhu 2012 ndiri 2013 ndimanje ka amai ava vari kutaura vari mwana muchechi wavo akatovigirwa ipapo iye ari kungokupai magadheni ikokoko muchiextenda muchiita zvakuri kuita izvi kureva kuti mhosva iri sabhuku wenyu akaona nyaya iyi ini ndazoisumudza nokuinzwa nokukurumidza nokuti chiri kutinetsa pari kunhu pana pamvura yeruchiri mhosva dzekuparwa nevanhu dzawanda zvino unovakira gadheni pamakuva mhosva ichi chikuzoitika kuti isusu takazozviona izvi kuti ndozviripo mani tikuya ikoko nekomiti yasapo tinoida ipapo no takuita Tuesday vari kuya vanakanaenda vari kuya komiti yasapo tikuida ipapo iye tinokuda ipapo bcause ndiwana ndapounzi ndomurisogadheni hatiti tinokuda ipapo amai tinokuda ipapo nevamwe vanhu vechikuru tinovada ipapo musi wechipiri 9 o'clock kana kuti 8 o'clock amene mungalemwe 9